matekenya saka zvakaitika ndezvakadai ndokwa ndaendiri kumari chokuya kuya ndoita zvanaita kumari chokuya ndakufonerwa kumba kuna mejenzi iri kumba ndakati ndine mombe kuti ndikakumura mombe hazvidi ndwanimireko chokwadi bwanimireko ndakumura ndaisa mabhonji angu pamba ndaenda kumba kuya kuya ndasvika mai ava varipo kumba sekuru ndauya zvandauya ini ndada kutitaurirane mwanangu arurwara kubudikidza kuti akabirirwa mapotoitozi mwanangu barwara saka kureva kutotora tigadzirisane mwana wako ndiari kudini ndiyakurove mwana wangu ndikatoti no apa makaita unhu weukama ini nditange kudai hazviite pa hanzadzi yenyu imi ndinozviziva here ndichiudza mai ava mani kanzi haizvizive pahanzadzi yangu tobva tafonera mukwasha wangu mukwasha ndizvo zviri kunhu saka inini imimi muri vakadzi wawana kuti ini nditange kudai kufamba nemi hazviite pa paya pane watatoti mai ava ora baba wari kuzviziva here kumba kuti muri kuno mai ava kuzorora nyaya yenyu kuno kanzi hawasi kuziziva ndobva ndafona kuti kufonera baba baba ndiyo nhau iri kuno ini ndo nyaya yendichaigoni pana pandichaigoni maya kuda kuenda kuti pasabho tindoenzanise tinzoti ndezvechokwadi here izvozvi tobva zvaita seizvozvo sabho kubva tobva naenda pasabho vatati nyaya yekumwana uroini handichaigoni vazviri nani ndinonyorere matsamba muende mberi ndomamira yakaita mangunya yake akapiwa mapotoitozi ndimi akapiwa mapotoitozi ndiani ari kumwa ndiani akapiwa mapotoitozi wakapirwa ndiani inini chinoitika ndechekuti dzinogoda zita Margaret Fair chinoitika ndechekuti tinotengesa pamusika pedu takawanda saka tinoti tikatengesa mapotoitozi manheru tinorongedza patinorongedza taenda kumba first day mai avo wakabva vati ndasvikangana foni yavo zvavakangana foni yavo wakabva wadzoka mangwana mapotoitozi angu bva kumangabiro paita futi umwe musi wekuti ndakarongedza mapotoitozi angu ndarongedza pandakarongedza ndobva ndasvika mangwana acho ndandabvunza ndanoona mapotoitozi angu pasina ndowandabvunza ndikati asikana hapana munhu ambotorawo mapotoitozi angu here nekuti papaine mapotoitozi angu ndaona paiswa rimwe saga aisa saga ratenderani mai aobva wadairawo chinchini ndikati saka ndichishaya mapotoitozi angu saka zvinoitika ndezvekuti inini pandinobirwa mapotoitozi maziso angu anovhara zvekuti handioni handipi musoro unozvimba zvekuti ndinoita 3 months to 4 months ndakagara kumba ndisingaoni ndisingadii ndichigezeswa ndichipiwa chikafu zvese pasina chandinoita wati ukapiwa mapotoitozi unoita sei ndinorwara nemaziso handioni musoro unozvimba ndoita 3 months to 4 months ndakagara maziso ndisingaoni chii chinokonzeresa izvo handizivi because pandongobirwa mapotoitozi ndopandoita izvo kuti mbavha yake muroi zvinokama here kana vatitsanaodioneka kuti kubirwa mapotoitozi wobva wazvimba maziso iwomazisikatoendi kubasa mbavha iri seyagadzira saka akapumwa zvakanga ndiani sisungato ndiyo ruzimbabwe here zokerera wati ndiyo chi ndiyo ruzimbabwe patinotengesera pamusika apa pakakura vanhu patonowakadzi panotengeswa nevanhu vakawanda mapotoitozi aya haabiwe mwana uchete anotongobiwa kunzi umwe musi pakutotanga chaiko pakabiwa evanhu vese vanotengesa pamusika ipapa pachiteera pachibiwa magumo acho ndopanga pakuti munhu yakatora apa yakunotora mapotoitozi anosarudza yemwana uyu neangu inini pano uyu mwana panoti indabirwa mapotoitozi ini ndo panotora mapotoitozi angu akadini hapana handizivi kuti anenge achitorawo mapotoitozi acho ndiani
Saka iyo ndo wakazoti iwe ndo kuba mapotatoes edu ndiwe mbavha yedu yemapotatoes. Wakauya wakandibvunza ini ndikaramba ndakanyarara nekuti vanenge vachitotaura kudhara ndichizvinzwa kudhara kuti vari kuti inini ndini mbavha yavo kana ndapa mapotatoes ndikuenda kunoroya mwana. Saka ini ndakaona kuti mai avo vari kundibvunza zvedu zviri nane kuti ndidini ndinyarare inini. Ndanyarara ndopa wakabva wasumuka bva waenda iwo kumba kwandinoberekwa inini vachisvika bva vataura kuti mwana wenyu ari kuba mapotatoes emwana wangu. Kana apa mapotatoes emwana wangu varoya mwana wangu maziso nazvita. Ndimi mai. Ini ndinonzi Benadette sati yavhuna. Ini ndine mwana uyu. Ndakaona mwana achiuya achichema. Ndikati wabirwa sei wari mumba mapotatoes takabvisa kutara nenhau yekuti ngekuti anoramba achingobirwa taisa mumba. Saka chakaitika ndechekuti kubirwa kwakaita mwana uyu wakataura kuti hanzi murudziwe pamba ndiye apa mapotatoes. Saka uyu mwana uyu ndopakaanzwa murudziwe pamba pauya patara akati nhai imi vabereki makawanza mapotatoes enyu kumba kwamukunzira muedzi sei makuti ndii ndadi ndapa mapotatoes hanzi ndeikuranda stores tinodi mondichenesa. Ava mai avo vakabva varamba. Mwana uyu paakandiudza ndopandomunhu wacho anoenda kulondon stores ainzi aba wacho pamba pake paisiwa mapotatoes ake. Pamba pemunhu iye ndianga akuchipumha kuti iwe ndiwapa mapotatoes mumba. Saka ndianga kuti hande munondichenesa. Saka inini ndakasvika patara ndabvunza mai avo ndiri kukumbira wabvunza nhau yemapotatoes kufamba sei havana kudai. Ndopa ndakabuda madzibaba handina kuvaudza. Pandaenda ndikati sinzi tiri vamwe chete. Ndasvika kumba kwakazvarwa mai avo ndakaona mai vacho gogoi. Ndasvika ndikati ndauyawo sekuru aripo here. Ndikati sekuru havapo. Ndikati nenyaya yandawira nayo panapa sekuru mbuya nauya ndawira panapa ndekuti mwana wangu haasi kumira kubirwa mapotatoes mumashure anorwara wozvimba musoro ndiye ndinochengeta mwana. Asi nauya ndasvikira mumusha menyu mwana wenyu ndiye akataura kuti mwana uyu aunzira chifinhu pamba pababa unoisa mapotatoes. Isusu tisi tinoisa mapotatoes mumba iye anoisa musango. Asi kuti mwana uyu azoise musango inhau yavo kuti mai vavo wakati baba anodanana nemwana uyu. Tikati regai tidii tinyarare tibvise mapotatoes tise musango macho ivo mai vavo. Kwakatanga mapotatoes mubridge tikati chiisa mubridge wanovhomora yemwana wangu manzwa wachibvisa ari kumberi wachitora wachidzosera avo manzwa wachiramba wachingodaro pese mubridge wanongotorera mwana uyu. Saka ini zvinotirwadza hatina kumubata isusu kuzosuspekta kuti tinaisewo mashoko baba. Aya mashoko anozotaura pamwana ndowatinozofunga kuti seini mai muchizotaura kudai. Imimi zvakunoita manje sinzi iri nyaya yekudii yekubirana. Kana inyaya yekubirana kaise criminal offense handizvo yakutoda mapurisa. Endai mumangare nyaya yemapurisa. Mapurisa ndiye anodhira nenyaya iyi. Asungasu. Because nyaya yenyu yakabatana ari kuba ndiye ari kukumba. Handizvo iye yatudzirwa dzekuba nekukumba. Saka isusu kuti munobva ndine nyaya dzekuba dzakuda mapurisa. Endai mumangare kumapurisa. Kuti ndikubirwa suspect yangu kudesa wacho kuti isu tiende kunomhangara hatigoni nokuti tinobvunzwa takamuona here hatina kumuona asi kuti tizoti sei iye azokerera foni mira isu imimi kana mukabvunzwa kuzi makamuona here moti kwete ngemapurisa. Saka ini ndikakubvunza kuti makamuona here munoti ishe inini ndakubvunzawo makamuona here hatina. saka muda nditonge ima izwai imimi kana mafunga ruti yechiwanhu kana mafunga ruti yechiwanhu handiti endai kumanga endai kumapostoli ndemobate badza kwamandera wabate badza kwamandera baba inotsva chienda imimi chibva panapa kuti mimi mai muruzi rumba kuti muchene endai kubadza munodai
Right, saka zvama kutaka. Ini ndinoda nekuti iwari kuti ndikava ini ndimba ndiri muroyi. Chienda ikoko zvese zvinobatwa. Ihedese chipostori. Kutaradziwa. Aiwa, isi chipostori. Ndakutaurawo mambo. Ndine mudzimai. Tine ukama iyi hanzvadzi yangu. Ndiri paOnesimu Chikeya. Iyi hanzvadzi yangu yekudunhu uye mukwasha wangu. Onesimu Chikeya. Iyi hanzvadzi yangu yekudunhu. Muzukuru wangu, mwana wangu. Ndiri murume wacho. Uyo mudzimai wangu. Uyo mudzimai wangu. Saka ndinongotaurawo zvinoto. Ndinenge ndiri kubasa ini ndakafonerwa nemukwasha. Kuitika kuno kuzvizira ndaka handisi taurai chezvo. Ndokubva handiti mukadzi wako zvaari kuita kuno uchazoramba mukadzi wako nekuda kwangu. Ndikati ndinotitsana ndikazi ndati ndikutaurira kekutanga. Kechipiri ndokubva ndifonera futi ndiri kubasa. Unozvisiya here zvekuita mukadzi wako? Fonera mukadzi wako izvezvi mubvunze kuti uri pai? Ari kumboti mukwasha wangu iye hanzvadzi yangu iyi. Ari kuti kuti zvikanzi iwewe ndowandiri kuda kuno kuuya kuno. Ndakadhiraivha mota yangu kuti ndirege kuenda zviti. Rege ndiende kwereta mari yedhizeli ndoisa mota yangu kuenda kudarira sabhu. Warungotaiwa mwana wangu uyu panobvunzwa mukadzi wako anobva azvimba maziso. Saka mukadzi wako ari kuroya mwana wangu. Ndozviripwa. Ndozvasaka tauya pana. Inauye kuti mukadzi wangu ari kuroya muzukuru wangu. Mwana wangu futi. Ndosaka tati bambo. Endai kwabata kubadza handisi kubadza mukasvika mbavha muibata muroyi. Asi mambo ininika ndaita kakurwadziwa mukambo kundidherera izwa uya panodiwa nduda rimwe dare rekudherera kwana mukwambo natezvara manje rari kumba manje harisiri pana asi izvi munomu zvatikura endai kwamutamba nebadza moenda rini muri kuenda rini taurai kuda dheti kuenda kwamutamba unozwa mutanda kamwe kwamandera ndipeizwa muda kuenda rini inini kana wati tiende nhasi tinoenda asi inini handisi kubhadhira mari asi kuenda ndinoenda mota ndinoakuiti mahara aiwa hakuiti mahara asizve auya munomudarika ane nyaya yake ndiye anoita bhora ukasvika ikoko mukadzi wako akabatwa unodzosera uyu mukadzi chiendai nhasi chaichibva maendei panogona kushaya anobatwa murungu unogedzana nekuengana mbavha chairi kupi urandani stores zvakandinetsa ndoka yazvonopumha wapamba pangu chezvowakaiwa wachipumha pamba pangu ini ndakagara ichizotaura nekoukama wandoitwa Martin Matekenye pamuzvibona wataura nevegereko wakuya kumba kwangu ini mubereki wamwana uyu wakuntaura kuti aiwewe mwana wako muroyi zvinoita here izvi asi mwana wako mwana wangu but vaitaurana kumba kwavo ndosaka mwana wako tati bambo izvi zvese zvatakuita kai takutodhireya modaimba kutosvika watsomba Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcat MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira Dojibondora, Dojibondora,